Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim-Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi zviri nani kuti ndinge ndichiroora mukadzi anoroya pane kuti ndinge ndichiroora mukadzi uyo anopa rudo rwangu kumunhu wose wose. Amai ndaramba kani, ndo dzinonzi nhema dziya mukomanashi. Enzwaiwo zvakaitika kwandiri. Saka ndakatanga kudanana nemusikana wangu uyo akazova mukadzi wangu. Ainge akanaka kwazvo. Pari zvino ari kurarama hake ari kumhiri kwemakungwa. Ndiri murume uye zvekare ndine makore 40 years ekuberekwa. Saka akazoisa chituko pamusoro peupenyu hwangu. Ende chituko ichocho mukoma hakusi kunzi pane pandakazongomukanganisira. No, it was that ndakazotanga kuendawo kuchechi. Mushure mekunge ndatanga kuenda kuchechi, pandakaudzwa kuti ainge akandisa pachijana, handina kana kuda kuzvibhilivha kuti angaita zvinhu zvakadaro nemadiro ainge achindiita. Kunyange ipapo patainge tichiri kuyunivhesiti paakandiudza kuti ainge ari muroyi, handina kuda kuzvibhilivha, but kuburikidza nezviito zvake, because aiva neutsinye mukoma, dzimwe nguva ndaingoti kana ndakagara ndobva ndazvibvunza kuti saka munhu uyu iye achazokwanisawo here kuda vabereki vangu neutsinye hwaanoitira kana hama dzake. Saka iye anoti amai vake pavakaroorwa nababa vake vachizonopinda mumusha, ndo pavakabva vachizoona kuti vamwene vavo vainge vari muroyi, vakaona kuti vange vachikwanisa kuzowirirana navamwene vavo vaitofanira kutoti vange vachitojoina chigurupu chacho ichocho chevaroyi. Ndo pavakabva vachizotanga kuroya vachifamba navamwene vavo nevamwe vatete vacho avo vaitonzi vainge vari muroyi mukuru kudunhu rekwavo ikoko. Saka iwo akazongonozvarirwawo mazviri. Mukutaura kwake ainge achiti akatozvarwa aine nyora dzaainge akatotemererwa nechekare namai nagogo vake natete vake. Saka akatanga kufamba navo vachienda vachinoroya from a very young age, ndokubva achizotanga kuzviita achiziva. Saka aitogara achitondiudza kana kuri kunzi ndikamutsiura paya paanenge aitira umwe munhu utsinye, kunyange ari munhu weukama, ndobva ndamuti unofanira kuti unge uchisiyirawo nepeukama, but aibva ati handikwanise kuti ndige ndichiita saizvozvo nekuda kwekuti iro shavi racho ndo rinotondikontrola. Saka ndakangomuda akadaro mukoma because ainge achidiwa nevarume vakawanda, but nekuda kwekuti ainge akandiudza chokwadi chake akabva anditi iwewe, I will never cheat on you because I have told you everything about my life. Saka takazongoramba tichingoenderera mberi tichingofambidzana, zonosvika tichizonoroorana paya titori nemwana wedu 1. Saka ainge akandivimbisa mukoma akatoita covenant neni. Covenant iyi yaakaita neni, zvaakaita mukoma ndezvekudai. So takaenda tikanotenga huku, kunyange tainge tiine motikari, but takafamba mukomanashi netsoka. Takazoti tawana apo patakakwanisa kutenga huku yacho iyoyo, akanditi ngatikururei bhutsu tinge tichidzokera kumba tisina kupfeka bhutsu. Takangofamba takadaro inini nemudzimai wangu, but kunze kwainge kwatosviba. Takafamba kuda about 2 hours something zonosvika kumba tichingofamba tisina kupfeka bhutsu tiine huku yedu yeblack. Takati tasvika pamba akabva achizowaridza chimhasa. Izvi takazviitira mubedroom medu because ipapo ndainge ndichigarawo nekamwe kanzvadzi kangu kandainge ndakabvisa kumusha ndikakaunza muHarare. Ndokubva tachizowadza chimhasa chedu chiya, akandikurura nhumbi, ndokubva anditi ndaifanira kuti ndige ndichizopfugama. Akabva achizondipa huku iyaya yeblack, akabva anditi ndaifanira kuti ndige ndichiidya. Ndakaidya, iyo akaidya mukoma. Takadya huku iyoyo isina kubikwa nemakushe acho. Akanditi ndokuparadzwa kwainge kwaitwa mhiko dzose dzainge dzakaitwa pandiri, uye zvekare yainge iri covenant yake kuti aisazokwanisa kuti ange achizondisa pachijana. Akatondiudza kutoti kana ukaona munhu anenge achinyanyisa kurwara unomuunza kwandiri, ndinokwanisa kuti chijana
chaanenge akaiswa pachiri chisazouya kwaari kana akangodya huku iyoyi, huku inenge iri yeblack iri mbishi, zvinoreva kutoti anenge atoramba kuiswa pachijana. Saka ndadya newe huku iyi so that ndinge ndichizoudza vamwe vangu kana kuri kunzi vakada kuzondimanikidza ndobva ndavaudza kuti inini newe takatoita covenant. Saka kwandiri ndaitoona sekunge it is an advantage yekuti wakaroora mukadzi akanaka kwazvo anochiviwa nevarume vakawanda, but nekuda kwekuti unenge uchiziva madeep secrets ake hapana paanozombokuhurira. So I was wrong mukoma, not like akambondiurira, but you cannot trust a witch mukoma, no matter how beautiful a witch is, because ainge asingade kuti ndike ndichienda kuchechi mumba kana bhaibheri, ainge asingatombodi kuti munge muchitomboita bhaibheri. Then ndakazotanga kurwara, ndakamurota achiuya kwandiri, but ndakamuona even though ainge asingafungidziri kuti ndainge ndichazomuona. Akauya kwandiri akapfeka chiso chevamwe vatete vangu, but akangoti achingonopinda mubedroom pandainge ndichirota, ndikatomuona ari kudhoo, ndobva atanga kufamba achiuya kwandiri. Chiso chicheche chikabva chachizoshanduka, ndikati chakaita sekunge chakabhururuka. Ndikabva ndachizoona kuti kuzvavasiri vatete inga wani mudzimai wangu. Paakaona kuti ndainge ndazviona, akashanduka akaita nyoka kwava kubhururuka mukoma, ndobva achizouya akazondiruma. Mangwana acho makuseni pandakamuka paya pandakarota ndichirumwa nenyoka, ndakaona kuti painge pakaparika, zvitoratidza kutoti nditori kuhope kudaro ndakatobuda ropa. Pakazotanga kurwadza ndiri kubasa mukoma, zvekuti ndakatomboenda kufamasi ndikabva ndachizonotenga umwe mushonga wandakazora, yainge iri cream, but hazvina kana kubetsera. Gumbo rangu rakatanga kupisa. Ndikamufonera ndikamuudza kuti ndainge ndisiri kunzwa zvakanaka. Akangonditi uchapora. Zvezvo zvikautsinyeka mukaya kaaimboitira hama dzake ndichizama kuti ndige ndichimutsiura. Saka ndakabva ndachizofonera imwe sister yangu ndakamuudza zvose zvainge zvichiitika. Akabva anditi ngatisanganei kubudiriro kwaainge achigara panguva yacho iyoyo. Ndakamuudza kuti ndainge ndisingakwanise. Akabva anditi please mukoma uyai kunoku because handisi kunzwawo zvakanaka. Ndangoswera musoro wese wezuva ndichingotemwa nemusoro. Ndakatadza kana kudhiraivha, gumbo rangu rainge richipisa. Ndikaenda kumakombi, ndakatoita zvekutokumbira imwe friend yangu akanondisiya kumakombi, ndokubva ndachizosvika kubudiriro. Sisi vakauya vakanditora natsano. Saka vainge vatofonera vamwe madzibaba vainge vachigara kubudiriro panguva yacho iyoyo, ndo vakazondibatsira vakandiudza kuti mudzimai wangu iye ainge aine zvaainge akaisa pandiri, but kurakidza kuti mudzimai wangu iye mukuroya kwake kwaanoita vakatadza kana kutya kundiudza kuti mudzimai wangu iye anoroya. Vakangoti mudzimai wenyu ndangoona sekunge ashandiswa nemuvengi wenyu akabva achizoisa zvaaisa pamuri, but iye haana chaanoziva. Zvezvokuti kunyangwe mudzimai wangu kana akazoya kwavari achiva ataka, ivo vanokwanisa kuti no, ingawani ini handina kukunanga uroyi. So mukoma ndo zvakaitika ipapo, but izvi zvakazokonzeresa kuti ndinge ndichizotanga kunyatsokucherechedza nzira dzose dzemudzimai wangu nemabatirwo acho andainge ndava kuitwa panguva yacho iyoyo. Ndaiva ndiine trust kuti haangambofi akandisa pachijana. Ndakati ndichisvika pamba musi wacho iwoyo haana kana kumbondicheuka mukoma, rather akatoridza tsamwa akanditi saka kufamba uchikamina uda kurakidza vanhu kuti uri kurwara kasi une siki. Zvakandirwadza. Ndakakamina ndichinanaira ndikaenda kubedroom, ndokubva achizonditevera achipopota apa ainge abika, ndokubva angosiya sadza, akangosiya plate yesadza pambedha ipapo akanditi sadza rako iri idya. Ndakadya mukoma even though ndainge ndichirwadziwa. Ndokubva ndachizogeza. Ndapedza kugeza manje ndopaakazoya nemvura, ndokubva atanga kutova achinditova gumbo. Mangwana acho rakatomuka rakatozvimba because usiku hwacho ihwohwo ndakarota umwe mukadzi, but chiso chake handina kukwanisa kuchiona. Mukadzi uyu akauya akabata kadhishi aka mukoma
kainge kaine zvinhu zvainge zvichifamba-famba imomo zvainge zvakaita kunge mazereretsi zviri zvegreen. Mvura yacho ichiratidza kuti yainge yatombokwatisiwa pamoto. Ndokubva atanga kunditova mukadzi iye. Mangwana gumbo rangu rakamuka rakazvimba. Ndakangobuda ndichiti ndainge ndine umwe bhururu wangu wandainge ndichida kuona, but ndakamunyepera mudzimai wangu. Akatongondiridzira tsamwa akanditi, mava kuenda kakunoudza magirlfriend enyu kuti muri kurwara. Ndakaenda pano umwe muprofita uyo akandipa munamato. Munamato iwoyo ndo wakandiponesa zvekare, wakazokonzeresa kuti marriage yangu inge ichizoparara, because mudzimai wangu ndakangoti zuva iro randakaushandisa akatongorongedza bag. I still remember kuti akarongedza hembe dzake. It was somewhere kumapast 11. Ndikamubvunza kuti uri kuenda kupi, akanditi zvinei newe. Akangofonera umwe murume, saka murume uyu handizivi kuti vainge vagara vachidanana here kana kuti chii chakaitika, because murume iyeye aitirakidza kuti munhu aiva nezvimari zvake. Akatouya akatomutora mukoma. Zvinhu zvakandirwadza watching my wife being taken by another man, but ndakangotendawo Mwari ndikati, Mwari, kuda kwenyu zvose izvo zvaitika, kuda kwenyu Mwari, at least andisiya hake ndichiri mupenyu, ndo zvakakosha. Saka ndo zvakaitikawo izvi. Mukoma ndakazongonzwawo zvinzi aenda kumhiri kwemakungwa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Pakaipa. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti apo pandakaona kuti upenyu hwainge hwaoma, ndakataura neimwe n'anga. Saka n'anga iyi yakabva yachizondiudza kuti ndaifanira kuti ndige ndichizochekeresa umwe mwana wevamwe mukoma vangu. Mwana uyu ainge achigara achingorwara nechirwere cheasma, ainge asitomborina kana utano hwakanaka. Saka ivowo mukoma I think kuti vainge vasina kubudirira maiguru pachena kuti vainge vaine chirwere, vainwa mapirits. There was something that was happening. Saka after that ndipo apo paakabva achizotanga kurwara akatofa akatovigwa. But takazoenda tikanofukunura mwana uyu. Pandakamufukunura mukoma ainge ava kutoda kutoputika ko iwo manhuwiro. Ndokubva tachizoenda tikabva tachizonomuviga mumunda. Zvino dambudziko ravapo nderekuti munda uyu unoti pose paunenge uchida kutengwa, kana ukatotengwa, munhu iye anenge autenga munda iwoyo, it's either anofa kazhinji, munhu anofa paya paanenge ava kuda kutanga kuvakapo ipapo. Saka pari zvino sabhuku vakatoti havachakwanisi kuti vange vachiramba vachingosaina pose apo paunotengesewa munda iwoyo. Apa vanhu vakaomerwa neupenyu, including inini wacho. Ndainge nditori netarisiro yekuti kana tikatengesa munda wacho iwoyo, kana tikazogoverana mari pautatu hwedu, because takangozvarwa tiri vatatu, 2 boys and 1 girl. Saka zvinhu zvakaoma mukoma. Ndiri kutengesa munda iwoyo, but ndo nyaya iripo. Pamunda pacho ipapo ndo patakabva tachizoviga chitunha chainge chatombovigwa chiri chitunha chemwana wekazeni yangu. It all started mukoma mugore ra2015. Kwainge kuine drought, zvinhu zvainge zvisina kana kumira zvakanaka. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndinge ndichienda kuSouth Africa. Ndakati ndaendako kuSouth Africa kuya ndokubva ndachizonobondera. Ndichingodzoka pakabva pachizouya umwe womufesi achitonditsvaka, wandakatoti ndiwe Mwari wangu. Saka nemufesi uyu taimboita zvekutamba bhora, but aigara kune rimwe village, but taitova mabest friends zviya zvekubhora. Saka akabva kuSouth Africa atori nemotikari yake yaainge achidhiraivha, akabva atonditi handiti uri kuona kuti kuSouth Africa kwawakabva isusu vamwe tiri kutoita mari. Saka ndiye akazondibatsira manje kuti ndinge ndichizowana mafone numbers en'anga yacho iyoyo. Akaseka because kana foni ndainge ndisina. Ndikabva ndatsvaka peni nepepa, akazondisira mari, akazonditi unge uchizotenga foni bhururu kwangu, because ndaingorarama chilife chimwe chainge chisingatombonzwisisiki kuti upenyu hwacho huri kumboenda kupi.
uye zvekare chichazoitika muupenyu hwangu. Ndainge ndava kutongozvidza kuti ndichatongofawo ndiri rombe. So ndakabva ndachizoti ndatenga foni ndokubva ndachizofonera sekuru vaya vakanditi ndinge ndichizoenda kuHarare, uko kwandakazoenda ndaenda kuya mukoma. Vakandipa imwe huku ndisina kukwanisa kunzwisisa huku iyoyo yavakati ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nayo. Huku iyi mukoma yainge iine maziso muviri wayo wose uye zvekare yainge iine sikarudzi 3. Vakanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nayo huku iyoyo ndichishandisa sikarudzi dzacho dzose 3. Ndozvakaitika izvozvo mukoma Nashe. After that ndipo apo pandakabva ndachizonzi ndainge ndagona kuzadzikisa miko, but vakanditi sikarudzi yangu yainge ichazomboora. Sikarudzi yangu yakaora mukoma, but kusvika pari nhasi pane chimwe chironda chisina kuzopora. Apa ndinofanira kuti ndinge ndichiramba ndichingorara nevanhukadzi. Chironda ichi chiri pazasi pesikarudzi yangu ende chinongogara chakadaro. Chinorwadza sei kana ndiine mudzimai wandinenge ndichirara naye. The most painful experience apa mweya uyo wacho wekuti kana wauya pandiri unenge uchitoda kutoti ndinge ndichitorara nemunhukadzi, hautomborina kana manegotiations, and unotondiunzira vakadzi vacho vandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichirara navo. Saka ndo mhiko dzangu idzodzo dzandakanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizozadzikisa. Kana mukaposta nyaya yangu ndisevhiseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma azvo vedu we. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukoma yakamira sekudai. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndine umwe murume uyo wandakambofambidzana naye. Murume uyu mukoma zvaakaitaka handizivi kuti ndozviudza ani. Rainge riri gore remaelection. Murume uyu akanditora tikabva tabva kuno kuHarare. Ainge achiitawo zvematongerwo enyika, but achiita sekunge ndiagent, but zvaainge achiita aisazviita like out in the open. Aingozviita hake chinyararire, and hakuna munhu aitombozviziva kuti munhu atori nemari dzake and anoshandidzana nemamwe mapato mamwe anoita zvematongerwo enyika ainge achitonga achiri kutonga kusvika pari nhasi. Saka akanditora akanditi, baby, kune kwandoda kuti ndinge ndichizoenda newe. Panguva yacho iyoyo ndainge ndichiri muform 4. ndo pandakabva ndachizobvuma. We drove mukoma Nashe. Like honestly to tell you the truth, ndo zvinondirwadza izvozvo. I really do not even know kuti takaenda kupi. Saka ndaifungidzira kuti tiri kuenda toga, but ndakazotoona kutoti aikaka zvaitori convoy. Makore acho iwawo ndo pakapinda, kana muchikurangarira, pakambotonga maToyota ainge achinzi machembere, maHilux. Aya akambopinda panguva yacho iyoyo. Mukoma, it was a convoy. Motikari idzi dzaitosvika kuma15. Pakashandwa mukoma, but chinondinetsa ndechekuti ndakangobatwa nechadzimira. Pakashandwa. We were moving from one village to another. Saka handizivi kuti vaishandisa mabhomba here kana kuti chii chaiitika. Taiti kana tikapinda muvillage imomo tobva tachizoenda pamba pemunhu anenge achiita zveopposition, then pobva patongosiya pasetwa. Hamene kuti ibhomba kana kuti vaiseta chii, then imba yobva yatotanga kutotsva, then tobva tatoenda kune rimwe village. Pakashandwa usiku hwose, and varume ivavo vaitoratidza kuti basa iroro vatorijaira. They drove throughout the night mukoma. Ndaiti kana ndakarara ndobva ndatoona kuti kuinga kwani tatova kune rimwe village. By the time patakazomuka mangwana acho makuseni, ndakatoona kutoti tainge tatova kuBulawayo. That is when I saw kuti tatova kuBulawayo.
apa takarara usiku hwose tichingofamba tichipinda mumavillages akasiyana-siyana. Saka iye akangonditi zvose zvakaitika baby, zvose zvaitika, you do not need to tell anyone. So he used to spoil me a lot, and zvichokwadi handina kana munhu wandakamboudza, but now ndakura manje ndinogara ndichifunga nezvazvo, like ndinongofunga kuti saka vanhu ivavo vakapisirwa dzimba dzavo, like chii chakazoitika kwavari, vakazosara vachipondwa here, vakazosara vachigara pai vachidyei, ko zvinhu zvavo ko kana mainge muine zvinhu zvainge zvakakosha mudzimba dzavo. Apa I'm talking about a guy like who was rich, but takafamba usiku hwose tichipisira vanhu zvimwe zvidzimba zvacho mukoma zvainge zvakatoita zvinyeda hazvo. Asi chinongondinetsa mukoma ndechekuti I had no idea, like no idea yekuti kwatiri chaiko kumbori kupi, until when I woke up and I saw kuti we were in Bulawayo, tikabva tachizoenda tikanorara pane pamwe palodge. All of those guys I never saw their faces. Umwe noumwe anakudza kuti akaenda akanorara at a different hotel. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Hanzi taifamba tiri convoy, vanhu vachipisirwa dzimba dzavo. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare kune zvimwe zvirongwa zvinotevera.